nyika yeAmerica aiwa yokuchidzira chimoto aiwa panhau yeZimbabwe zvinzi aiwa ruling party yeZANU-PF iri kuabusa vanhu, iri kuviolata marights evanhu kubva kumaelectoral processes. Tavatoona toti aiwa USA ndoiri kutoita ichitopusha IPU kunyange nemamwe maunions ari kuda kuita mafresh elections munyika yeZimbabwe. Sanaendera mberi muna uyu ndokuti bva subscribe wolike wotina on the bell icon. Tichesa munhau panapa Chronicles vanonyora vachiti according to the report released this week, the Zimbabwean elections held on August 23 and 24 were plagued by significant abuses and irregularities, casting doubts over their fairness and transparency. Katibopinda mumashoko zviri deep tinzora vakataura vachiti kudei. Saka muripoti mavo munonyorwa muchinzi and the report concludes with a call for international community to continue to monitor the situation closely and for Zimbabwean authorities to commit to genuine reforms. The ongoing human rights violations not only undermine Zimbabwe's democratic processes but also its prospects for social stability and economic recovery in CITE. Ndo yakabenyora zvinhu izvi. Saka tikuona kuti aiwa nhau idzi dzekuviolata kwemahuman rights munyika yeZimbabwe aiwa iri kutotsviridza, iri kutotenderera. Notikuona kuti America iri kutopindira panhau yevanhu vagari vemuZimbabwe ichiti aiwa nyika yeZimbabwe tofanira kutoita mainvestigation, tofanira kutofambira nyaya iyi kuti mahuman rights arege kuviolatwa munyika yeZimbabwe. Saka muri Zimbabwe chimbotiudzai sevagari vemo noti kudii pane initiative iri kuitwa neAmerica pena comment section medu kuti mafungiro enyu. Saka no subscribe like chontina on the bell icon. Tomochona mabdetsa ndokupa pano paZVAITWA.